Matini muchitaura nyaya iyi makaenda kung'anga muchinoti ndoda kuti apfekwe nemweya wekuuraya mwana handiti saka muri kutaura here nhasi pazuva ranhasi kuti makanga muchingoti ngaangouraya chero mwana tinotenda ndozvandaida kuedza kutaura ndomamada kuedza kutaura ndobva azobata mwana wenyu tinotenda ndobva ndakubvunzai kuti makanzwa sei pakafarufara ndakarwadziwa makarwadziwa sei musina kureurira panguva iyoyo kana makarwadziwa sekutaura kwamuri kuita nandisati ndafatikawo sezvandaita nhasi handichiri ndakafutirwa nhasi mauya nekuti mave bofu maakurwadziwa ndosaka mauya dai musina kuvharika maziso amaiuya dai makatofa ingadai iri sikireti yakafa yakadaro ndizvo saka tumuri kubvuma kuti dai musina kuvharika maziso dai musina kuuya pazara nhasi tinotenda Sino ale makorekina usenda Maria siva chizima chera Sino ale makorekina Nukumbira ID number 49 49 30 30 66 66 90 Superintendent Dawya Mutuke, this staff officer, rehabilitation and reintegration. Kurakuti vanoona nezvekurapirwa kwavasungwa nekukuvhura kwavo kubuda majere. Saka ava muno vakamira padivi pangu apa vanonzi Chief Correctional Officer Masunda, chaplain vekuprovince. Tese tabva kuprovince tichizokugamuchirai nedonzvo rekuti tigadzise nyaya yatadi takafambira. Saka zvoda kuita pana paiko zvinezvi takuchipinda mukati unogara Charles Kavhungura ikoko ndokwachapuwa nzvimbo yekuti tirikubva pasi tichitaura chinangwa chataurira kuzvibonera pano. Musununguke zvenyu masvika mumusha menyu kana muchara muri kuno kungotaima tonye kumusha kana chenje kumusha womboita izvozvo nokuti matsara acho afambe zvakadii zvakanaka. Sino ale makorekina usenda Maria siva chizima chera Sino ale makorekina usenda Maria siva chizima chera Sino ale makorekina usenda Maria siva chizima chera Sino ale makorekina usenda Ela yusiva kwa yose Wana we ojige watotawa Ela Afrika mutizao Tijige tatora Sino tuma
Zamurusia. Some no terang where by same tickets. I want to One thing. Kurovira kuzwa mune matopedza sei? Yes, one thing. Mune mchifu. Iwo nonzani? like you are. Oh. Prayer, Mari, Janutita, to this, what to get a kind of this, we get it. Mari, you want to see how to from wise, need and why and did it. Katina Mate. Muzita Rain Babani, the Manacoma, Mari, Dimune Simba, Dimunutipangway, Kafana near T9. Atai Ziva, Tinoshiko Pangway, Tingaita, and where Kafana Tinem Command. Asimi magamuchi ziva tinguwa inokwana bedzi naizvo Mwari tinokutendai dai Mwari patinotaura nemukomana zvatinotaurawo naye zvipinde munjere dzake anzwisisewo chakaitika kugadzira chokumberi ndo chinokosha. Mwari tinoti dai mugotitungamira tive newirirano inobva muzita renyu nembiri kuti musikaperi chiti amen. Right, I'm sorry, mama. Yes. Ndofunga tasvika panzvimbo yedu. Muzukuru wedu Charles ndiye akagara apa uyu. Ndimi mhuri yekukabvumbura. Ndimi mune nyaya yaita kuti titi ngatigadzire nzvimbo ino tiwane mukana wekuti tikurukurire matare. Zvino mukana wenyu ndiwoyo sekutaura kwanamboita kuti ingoita sekuti muri kumusha mungoita chivanhu chenyu matare enyu ezvo munongoita muri kumusha kwenyu matare unongoita kana muchisafodla pasi amunenge namunayo asi hambe kuti foga unoiwana kubatisa but zvekungoti chiita izvo munongoita kuti ijere environment yekupresident chetu asi imi hamutori kucheri but taura izvo tokuti muri kumba marongero amoita matare enyu zvako zvine zvina mberi chirongai semhuri yekakabva tatenda tipa mukana iwowo kuti tigone kukurukura tiri panzvimbo ino. Tinokutendai kuti rambai muchipusha kusvika zvinhu zvese zvaita sei zvanaka. Tinokutendai. Chikuru ini hangu handina zvakawanda zvandotaura nitonzwa kufara kuona saizvozvi ende tichikurukura saizvozvi tinoziva zvinhu zvinoitika pakurarama zvakasiyana siyana, kungave kuita kungave kusave kuita, asi kana zvinhu zvatoitika zvinenge zvatopfuura hazvichazi zvinhu pamini zvokuti zvinogara mumwoyo menyu kana kuti muti mune pfungwa yekuti kana ndazodai ndauzoti kana nchinge ndazodai kana kuti ndabuda ndine pfungwa yekuti zvakati. Pfungwa iyo ngaibude mamuri. Isusu mukuona tichiuya kudai sokura kuti tinemi nevari kunoku vanemi ndosaka muripo. Saka zvinhu zvatikumbirisa kwatiri kuita nokuti kuziva kuti pane zvakambotaurika mainini wakauya kuno wakataura nemi zvinogona kukubatai asi mukubatwa nezvinhu zvakatiitika kare. Saka izvinhu zvakatopfuura. Saka zvinhu zvatiri kutokumbirisawo kwamuri kuti dei maramba muine njere dzokuti Mwari bedzi ndiye unondichengeta, Mwari bedzi ndiye uchaziva pane nguva yangu.
nofunga zvichaita kuti nyangwe muchinzi nhasi takupiwa ita anemi isu takasununguka kugamuchirana. Nofunga ndini ndega ndasara mukunyaziza kuti vakuru vese vapera vese kufa ndini ndasara mwana mukomana mukuru. Saka ndinokwese kuzama kubva pese muchipinda kuchiuya up and down chidii zvinhu zvichioma but nhasi uno taita mukana kuti piwe nguva yakafanana neni kutaura nemi saka zvichifanana nonge mauya kumba saizvozvo pfungwa yaminayo nyange muchibva kuno hakuna kwamuri kuenda mukuya kumba kwangu kana vekumba ndakataura nawo ana amai vese kana hama dzedu kuziva ndakataura kuti anouya kumba kwangu auya kumba kwangu togara naye pasi topanana dzimwe pfungwa dzekuti mutanga futi upenyu huchiripo mukana muchiri nawo makore muchiri nawo yakawandisa mukana wekuita zvimwe zvinhu zvakawanda uripo mukomana mungona atokura makamusiya asina kudai so but zvinhu zvinoitika but tingoripo mwari achingotichengetera tichitongoenda saka inguva yekuti mega pachizvenyu mufanira kuzvipa nguva yekuti munyatsofungisisa kuti mune mhuri iripo mune zvinoda kuitwa saka ine handiona hangu pane chikunyandishungurudza sindikunzwa kufara ndichikuona makasimba zvichireva kuti muri kuchiri kuchengetwa saka bvisai pfungwa dzakawanda mupfungwa dzenyu ndo chichemo changu chandinacho isu tiripo vekuno varipo tinochengetana kusvika panguva yachona iyoyo. Mashoko angu andotaura kwamuri pamweni. Tinotenda mukuru mashoko yenyu nekundigamuchira nekubudisa chokwadi chenyu. Tinokutendai kuti rambai muchindida semunin'ina wenyu musandisiya because mukandisiya murimi hakuna kumwe kwandichaenda hakuna kumwe kwandichananga kana ndikabuda muno ndinoziva kuti ndina mukoma wangu zvakaitika izvo mukoma hapana chandakamboita maoko yangu hayana kuuraya hayana kuteura ropa ndotochema siku nesikado kuti nai mwari wangu imhepo rudzii asi zvakazosvika pakubuda pachena zvega vanhu vakauya kuzopupura wega pamberi pangu apa handina kumbowashedzai handina kumbowanyorera tsamba tarisai mudhuri wandiro asi iwo wakauya wega tsoka dzawo vachitaura kuti zvakamira so zvakamira so ndikati kwemimi makatadza nei kuti mwana achiri mumba titange tambotsvaga zvese izvo but mukana iwo wakashayika nekuda kwomunhu akanga ari pamberi pavo achivatungamirira handiti mukuona munhu iyeye aivatungamirira ivo zvisinei zvinhu zvakabva zvangoendawo nepamwe mwari akabva atora munhu iye wasara wawega wese ava chaunga chese ichi chakanga chichikutidzira ichi hachichisisipo iwo wawega waakushupika wawega saka mukoma wangu tinokutendani tete wangu tinokutendani nekuuya kuzondiona pese apa ndakanga ndakutofunga kuti inini handichisina kumwe kwandichaenda kandikabva muno mundichaenda asi ndinokutendai nekuuya kuzondiona saka ngazvirambe rudo irworwo ruripo zvakaitika ina handinei nazvo kuti zvakatopa mwoyo pangu apa ndakazosvika pakubvuma mhosva nekuti ndakanga ndichirohwa mese pasi petsoka ndakatongwa inini nzeve dzangu idzi mukati medare redzimhosva ndisingambonzwa kuti chii chiri kutaurwa asi ndakazvigamuchira zvikanzi enda kunourayiwa ndakati aiwa mwari inini handifi ndozvandakaisa pamberi pamwari ndikati inini handifi because hapana chandakaita pamwana uyu saka nanhasi uno aiwa tinokutendai tinokutete murambe makadaro nemwoyo wenyu mwana handisiri nendakauraya tete mukoma mwana handisiri ndakauraya muzukuru wangu mwana handisiri ndakauraya bamunini mwana handisiri ndakauraya mwana wangu mwana handisiri ndakauraya handiti chokwadi chichazosvika kubuda chega pachena bhozi apa pari zvinhu vachiri kunzvenga vachiri kuwanda zvakazodai asi chokwadi iwo sematauriro avakaita paya vachiti ini ndine ruzivo rwekufa kwemwana ndindakanoenda kunonzi kuchikwe kun'anga kuchichichi ndoda kutestepa ndomboita kuti ndozokangana zvandoda kutaura maini wakauya kumusha ndazvinzwa kuti vari kuuya nansina mukana kubasa ndakataura nana bamunini
itai kuti wemidhiya wafanira kuti wawanike. Hatisi kuda kunzwa nyaya kana kunzwa kuuya kwatiri vachiuya kune nyaya, handisi kuda kuti wauye tiri toga. Ndikatora Masawira, ndikatora vamwe vanhu vandinozivawo vakidzani kuti vavepo kuitira umbowo. Visual media vakauya vakatora mainini vakataura zvavakataura, vakataura kuti zvose ndii ndakaita. Chokutanga ivo sokutsanangudza kwavo vanotsanangudza kuti vakabvisa pamwiri, vakatoita zvokutoita ivo kutoapply pamberi penyu but imi musingazvizivi. Vakagadzira chivanhu chavakagadzira, mishonga yavo yavakagadzira kuti imimi mupfekwe nezvinhu zvavaitaura kuti uda kuti ukanga waita upare mhosva, mhosva inoita kuti uendeswe paunonzi haudzoke. Handiti wakabvapo saizvozvo shuwa zvakaitika, pamwiri pakabva, mwana akafa, ime mukauya kuno. Saka zvese zvakatorwa zvikakepchwa, tine zvatakanzwawo tiripo, asi ivo vakazouya kuno kwananga muri. Hatizivi kuti wakatsanangudzawo wachitiwo kudii pamberi penyu imimi, sezvo ndiwo vangwa nekuti akavati isusu hongu kukuregererai takakuregererai kare. Isusu munyin'ina wedu takamuregerera kudhara, but nyaya iripo ndeyekuti isusu hatina chatinokwanisa kuita besides imimi nemurume wenyu. Sezvo mashoko enyu amukutaura kwatiri, endai futi mune ataura pamberi pake kwaari panoti tizomuudza isusu. Saka hatisizoti kwamuri wemimi akatsanangudzawo vachiti kudii, kana kuti wakakumbira ruregero vachiti kudii kwamuri. Wakauya kwandiri wakasvika wakati hanzi tokukumbira ruregero rwei rwamukukumbira. Zvikanzi aiwa munin'ina wedu ndiye akatadza. Ina asingambozivi kuti hawachauona kai. Zvikanzi munin'ina wedu ndiye akatadza, ndiye akazoenda kun'anga kunodai kuti mimi sezvo makanga mane mukadzi wechipiri kuti muite semudzoke kumba. Ndikati saka izvozvo chete. Zvikanzi ndikati manje inini hapana zvandinombozwa. Inini kuregera ndakatokuregerai kudhara. Kana pandakasungwa inini ndakasungwa ndine mukadzi wangu mudiki, zvichinzi inini nemukadzi mudiki tisu taita se tisu tauraya mwana uyu. Mukadzi mudiki wakazosiwa wakuita semawitness manje wakuroyerera chi inini mukati medare manje. Saka ndikati aiwa inini nemukadzi uyu mimi mukadzi mukuru nemukadzi mudiki ndakati apa pangu ndakatokuregerai kudhara. Ini chandikutarisa kuna Mwari kuti Mwari ndiwachata se ndo wachandisunungura kubva mukati menzvimbo ino. Handiti muri kuziva kuti ndakandatongerwa rufu, ndakangoti ndakatongerwa utambo. Saka ipapo Mwari ndo wakabvisa chigovo ichi. Nhasi uno ndapinda muchigovo ndabva ndanzi 36 years. Handiti saka zvese izvi ndakuizivisa mumaoko maMwari kuti iwo Mwari ndo wachaita sei, wachandisunungura. Apa chokwadi chakuita sei, chakubuda pachena seizvizvo. Totoziva kuti aiwa Mwari vari kuita sei, vari kufamba neni. Handisi kufamba ndega, ndiri kufamba naMwari. Ndo wandiri kufamba nawo mukuita sei, mukurarama kwangu. Ndakanga ndiri ndega, ndingadai ndakaparara, kana kuti ndingadai ndakauraya mwana uyu, ko ini ndakanga ndine kodzero yekurarama. Ndakanga ndisina kodzero yekurarama, ndichararamirei chi? Saka iwo wakangouya kunokumbira ruregero chete. Wakauya kukumbira ruregero. Mainini muchiuya mimi muchinzi matorwa makenda kwamuriwo, ndakavashedza. Mainini hatisi kuti toda kutorai semudzimai munomusha, but mune vana vedu. Saka zvamune vana vedu hatikusiyei muri kunze. Ende mune zvinhu zvenyu zvamuinazvo nemurume wenyu zvananga muinazvo, hatina munhu ari kuzombobata kana anything kana kutora kana sendi kubva kwamuri. Isu tisi tinofanira kunge tichitokubatsirai, asi zvinhu izvo tikuziva kuti zvichakubatsai. Mubatsira Tanya kuti akwanise kuenda kuchikoro pamaremerwo muchindizivisa. Mainini wakatanga kunditiza nokuda kuti unofunga ndakazozviona apa wauya manje ndo pakazovhurika pfungwa dzangu kuti maybe Mwari navadzimu wakatomira neni, nokuti pamwe otherwise vaigona kutozondivhiringa life yangu ini nichiswedera mudhuze mavo ndichiti ndibatsire mainini nevanhu ndisingatoziva kuti munhu pamwe ane pfungwa yekuziva kuti pamwe pane zvandiri kuziva, pane chaakaita. Ndikuzviona. Saka takabva tangomusiya akadaro. Handiti tamusiya akadaro ndipo takazonzwa kuti takuita nyaradzo yamudhara baba wenyu. Nokuti varwara ndakaenda kunovatora paunga vari, ndikauvinza kumusha ndikakumbira amai bamunini wakakura age neni, muchingotora sevana, but murume wenyu nhasi uno vari kurwara, tovachengetera kupi? Ndiri kukumbira. Amai vakataura kuti aiwa mwana wangu wataura chokwadi. Ndikati murume wenyu mwana wenyu. Vakati aiwa watorei vauya. Ndikanotaura norungu wacho wakatakura wakaya pamba, wakarwara vari pamba, wakapepwa namuchemberi nemukadzi wavo umwe wanga wanaye kusvika wafa.
zvakawavika panyaradzo yekuti takuita nyaradzo kwakadzi kunobuda zvakawandando kwakubva ndakabva ndanzwa munzeve dzangu nchudzwa zvikanzi maini nenyu vari kunzwa nepamwe ndikati ini ndakutowabvunza nimudzeni handitenderere ndikati ndakutowabvunza ndakuziva kuti ndipe mufana aenda ukueka kuti chii vamwe vanobva nditaiwamirai zvinobuda zvega ndobva ndazvisiya ndobva ndavati uyai kunoku ndiri kudai timbopota tichienda tese kujeri tinoona murume wenyu vakatanga kundinzvenga nokuti nhumbu yanga yaita sei yanga yakura ndanzwa kuti yakura ndava ndada kuwashedza ndakuti vanoya sei yobatata kunyaradza bai ndopanga wakunzvenga nenhumbu iyo nzvenga bvayaberekwa iyo nhumbu iyo ndakatozvishamisika musoni ichinza kuti patova nemwana wechi2 mudiko wakatoya nawo kunyange pawakatorwa nawo nokuti kumusha nandisiku vakatotorwa nemwana vakabvunzwa futi unzi vana vaviri ndikunzwa kuti pane vana ndivekupi wakati ndakabuda mumusha pakangosungwa murume wangu saka zvinhu izvozvo izvorongo zviripo but chikurukuru tiri kuda kuti uite muvhukone vanoti murume wangu handiti ndo shamwari yenyu futi iyoyi chimwe chinhu futi chiri kundishamisa mukoma bhozi munhu uyu ka ari kunzi akapa mwana waire munhu uyu ndiaitoshandisa gadheni iroro rakaonekwa kutsime iroro rakaonekwa mwana handiri mukuzona atoripo pamapepa yangu yemuswa saka ipapo pane nyaya apa mukoma pane nyaya bhosi atoripo pamapepa yangu emuswa nditori naye mapepa emuswa atoripo pamapepa emuswa iyo emfesi akazika kudanana iye mfesi wacho akazoita sei munoziva bamune chinoitika ndechekuti handiti makazvinzwa kuti mavhura akashaya mavhura mamusina kuziva kuti akuzivisai bamunini mavhura avako vakashaya vakarohwa nesimbi nadhiraivha anofunga wakawanda vari pamiti anichichi vakazvinzwa vakashupana nenyaya ye20 bond 20 zig ivo vapereka dhora kuna dhiraivha kuti vachinjwe 20 zig vakaitisana navo munyamutamba uko vakusvika kunodzika panyamutamba paya paya vakaramba uchishupana uyo akati ndipe chenji yangu nokuti anga akadhakwa uyu bamunini saka uye uyo akaona kuti uyo anenge ada kundirwisa uyu ndobva anovhomora simbi motikari akanorohwa 3 nzvimbo akarohwa panapa akarohwa panapa akarohwa panapa because postmortem ndi ndakaenda yavhurwa ndikanotarisa ndikanoona nzvimbo idzodzo saka akarohwa akabva azunu ropa rakabuda rakawanda ndokubva azunu akatokwanisa kufamba panyamutamba akaenda kumba akanotsanangudza kuti motikari yandirohwa motikari yacho irudzi rakati nevamwe wangaona number plate saka mangwana makuseni zvakukunda simba oda kuti vachiende naye kuparirinyatwa ndopa akabva azoshaya ipapo saka dhiraivha akabva azozikanwa akabatwa but isu takakumbira kuti hatisikuita hondo toda kungoziva kuti akazviita ndiani tobatsirana kuiga munhu wedu tapedza kuiga munhu wedu kana vane zvavanoda kutaura nesu vanozouya utaura nesu toona tosangana papi vanhu ava vakatiza nhamo takaitamba tega vana kuuya saka mukadzi aimboshushikana nevamwe ndikati vangatisiyanei nazvo izvi zvinodzoka kwazvakatangira saka mudzimai wenyu ari kushupwa nemwana ari kuenda kwavari achinovabvunza kuti aimbouya kuna mukoma wenyu wabwapore achiti akatanga kuuya vakarara ivo vakangoti padhoo pakapinda chinhu kupinda kwakaita chinhu chiye chakasvika unondibata pahuro ndobva ndataudza kufema bva wazomutswa nemudzimai wangauya kuweekend vati chibvanzi ndarota pane mwana angu yari mwana mudiki asandibata pahuro nanda kutotadza kufema ndobva wanamata ndobva warara ndobva adzoka futi this time pakadzoka itwana kuwabata akamira kudhoo ndobva wati dedi zvandaita pai pekutanga zvendo mafere andakaita mwana uya achitsanangudza saka akazonditsanangurira ndikati ona iweweka chiendea njokuti ita pose paunenge uri uchitaura kuti enda kune munhu akakuuraya kana ari baba wako ari kujeri muteeri mujeri imomo zvikonfese mujeri kana ari ani nokuti tasingambofungidzira amai tasingambofungidzira taingoti kana ari ani kumunhu enda unodandatoachenesa but iye zvinezvi last year kuna baba last year ndopa ndiri kuzwa nyaya yekunzi mukadzi akarara mudzimai wenyu imemi zvikunzi akanzi manga muchimbondivhara but ndaita se ndadzoka kwandaita ndiri kubvunza kuti baba vakaenda kupi inini makandiurayira hamusi kundipa mhinduro saka ndauya nechinhu ichitarisai saka zvinonzi ivo vakada kutarisa kuti one chii chaakaita chaakabata it was ranga riri mila girazi rere saka pavakatarisa pamira rere vakatroiva nelight repagirazi rere last year muna august ndo pakatanga kuenda site yavo
zvanga zviri mumashure zvokubhenda muromo nokustroka zvanga zviri chimwe zvonga chiresist. Saka apa ndopa zvakazouya ndabva ndazonzwa foni yakuti maininonyi vari kuuya ikoko kwabhoya. Kwakanaka asi pane nyaya iri kuzvikanzi aiwa vari kuti vada kuuya kuzoconfesa nikokuya kwawakaita. Saka mwana akamuka saka akazviita zvinongodzoka kwaari. Isi hatina kwatinofamba hatina kwatinoba tisu vakuru edu vakatodza kuti musabati. Saka isu hakuna anobata anongosangana and at the same time iwo munoona kuti vazosvike pastage yekuva vachitaura zvavari kutaura guys vanototaura iwo kuti izvo nyaya yaiitika pese apa handitika yanga iri nayo yekutoti waitombozama kuvhara kutsipika kuya kuti wakataura musi wakauya zvirambe zvese zvichiita sei zvitongorambe zvichingowa zvese kutongoti pasave chinobuda pasave chinobatika. Wakada kudzoka kun'anga yawo kwekwe wakabva wasvikira n'anga isisiko. Saka iwo chakaitika kuti vakwanise kuburitsa nyaya dzese pachena idzi inhau yekuti vanotaura iwo vachiti waimbozama kufamba kwese kwavaienda but kwese kwavaienda vanga vakanzi zvaivo kuti zvifambe zvakanaka. Chitadzo chamakaita that's why nhau yese asvika pobuda chepachena. Dai kwakakwanisika kuwanika futi zvakare munhu aitsipika sematsipikiro engoita otherwise dai pasina chokwadi chakabuwa anokwana pane nyaya because kufa kwamaziso kwese kwakazama nepese pavanogona kuti maziso adzoke ndo akwanise kuona but havachatokwanisi kuona havatombokwanisi kana kusvikako chaikwa ayo maziso anenge takagara ini ndiri kunoku iwaru zvanza wachaona. Ndosaka tabvunza kuti pawakauya vakataura vachiti kudini kuti anchitarisira kuti vachakudze kuti aisaiti yangu yakatofa nepamusana pemwana ari kuuya kwandiri. Pavakauya nyaya yakaitika ndeyekuti vakava vachidambura mukutaura kwavo ndochokwadi vakadambura mukutaura kwavo havana kutaura zvese because iwo chinhu chakangobatika ndofungana chakabatika nochinja wakakwanisa kungotaura ka ndechekuti ini ndauya kunokumbira regiriro ende ndini ndakaita mhaka dzangu nekuenda kwandakaenda kuti zviite sezviitike. I think ndochinhu chakabatika chete handindizvo ndochinhu chakangobatika chete kuti vatsanangure straight nhau yavo chete hapana nhau yakatsanangurika ipapo hapana chinhu chakataurika. because kana mukoma wacho paipa wakataura wakati chatinyanya kuti tuye kunoku mukadzi wenyu asi kuuya kwataita ndopo wakangoti ndopo wakazonzi imimi chidi chitaura ikapa inini kuti ndirambe ndichitsinhira iwo muridzi wemhosva uripo hazviite sei ndopo wakati babatanya ini ndauya kwamuri kuzokumbirira regiriro kuwe muwe mamuri muno ndini asi ndikukumbirawo regiriro because kana pandiri panapa nhasi unachete sei handichaona ungati kuwa muchaona ndopa ndakatunzwa mavakushamisa kuti amutoenderi kungoti maybe womwira sei mutozviziva aisaiti yakaenda last year. Saka uzanatsa kutadza kuona chako I think just November kana vachitaura iwo usatoona zvachose izvo ndiNovember. November wese zvikapari zvinozvi chazi munhu akutomboona munhu akutokwanisa kudetserwa pazvese zvanokwanisa tasei kuita. Saka tirege tunogara pasi nemutirwo kuti saidi kwenyu muri kuti une pfungwa dzokuti kudini toti nhasi kana kuti sondonouya kana gore rinouya panokwana 15 years dzacho wanzi wabuda une pfungwa dzokuti wokudii toitawo sei. Ndina pfungwa dzakashata dzokuti kana ndingafunge kuti hanzi ndichada dzorera aiwa handisiri ndinodzorera vanodzorera ndimwari totenda kana une pfungwa idzodzo. Ine handina pfungwa dzokuti hanzi kana aiwa kana tikasangana totomhoresana zvaida kuti zviitirwani zvaida kuti zviitirwe inini zvakanga zvakangonanganawo nini hamuna kuona pandakapinda kana pachigove chacho cherufu dai 6 years zvikanzi chigove cherufu hakuchisina kati saka zvinhu izvi zvakanga zvauya asi pandakazoya panapa ndikutoshamisika nezvinhu zviri kungonyuka ipapa hazvishamise muchazoya nezvimwe futi saka zvinhu zvese anodzorera ndimwari because ropa remunhu rasiyana neropa rehuku rekungoti tikati ngaticheke huku panapa tiite muriwo ropa rere rinovhara zvangoenda zvavo manje munhu zvinonetsa chisachiri musi wacharimwa vakuru vanodaro munotete kana pane zvamuda kutaurawo nehanza dzenyu mutaurawo nehanza dzenyu ndiyo because vanhu vakawanda vanga vakabatikana ndosaka waitoona paipa taiuya kana kuti 1 2
103 102 vamwe vanga vakabatikana kuti asi shuwa vangadaro here bamweni zvaingobata munhu wese but taingoramba ndichingoudza vanhu kuti hatizive ramangwana nokuti kuziva nyaya ya1 side saka nhasi uno kufa kwaita kachepa ndopabuda zvinhu izvoziya mainini ndiye munhu aiminamira kumberi seko but ane magemu ake iwayo taitoziva kuti magemu yake ndiwayo takashayiwa simba nokuti panga pachinongedzerwa isu timire taibva tapera simba kuti manje tikamira toitonge tikuwigiridza hama yedu but zvaitotinetsa kuti but chii nditi makazonzi garai pasi here mese garai pasi aiwa ina handisipo mamzibomazona ndirobulawa anditi ndiyangari empika mamuripo saka munhu wese iye ndiyangatomuridzi wenhamo ini ndakatakurwa nerori yake kaenda kuenda kumapurisa apo pana umwe maisongoti kubata panapa maiwawo ndini ndakasvika kumabata kudai ndakanga ndatofa kakutourayira munhu panapa mukadzi wachiposi iye muchiposi wacho akatozwa apa uku mama akasunga kuti mukadzi asungwa mukadzi nemurume apo mukadzi wachiposi wacho futi akatofa futi amene mukadzi wacho kuti andimukuzona baibai pakanga pane kuzvinyatsozvijekesa dzacho dzodziye dzanga dzisina kumira mushe pane vanhu vanenge vatorimo mukati mukadzi wenyu iyeyo handiti niwava vanzvadzi wake asi vakwanzwa kuti dhaidhere pandakaya pepe kuti nhau iyi hongu yazobuda zvayo but nerimwe saidi nikusaidi kwangu ndaida hanzvadzi yacho dai yanga iri ozi pane zviripo zviri kuseri zvakawanzika zvaisabuda manje gozi yanenge anoziva kumunyatsoita but taitangira ipapo sometimes wezi pakashanda tenge simba hombe kuti ndiye akauraya mwana apa pakashanda saka kuzouya kwawakaita apa mp wachitaura kuti ndiwo wakaita zvinhu izvi aiwa pakashanda simba hombe upenyu zvinowanika pamuneni zvezvezvakatoitika tikada kutarisa 3 quarters iri muno mungatoshandise inenge ingori panyaya dzisina kumira zvakanaka asi nekuda kwezvinhu zvinenge chifamba hazvizogoneki kuti zvinhu zvijeke kuti zvakadii but zvisinei ndo zviripo zvokuti ndanzwa kufara kana uchitiwe mwoyo mako une njere dzokuti kuregerera kuri mauri ndikunzwa kufara nokuti kana une pfungwa idzodzo kana inini zvandakataura kuna vanhu vese kuti nyange ungave kunzi vabuda unouya kumba kwangu zvinondisunungurawo inini nemhuri yangu yacho nokuti vamwe vanhu vanongaiti vanenge vakuti saka chipa tivewe mwoyo mako kunenge utori munhu ane pfungwa dzakafanana nedzangu saka itimidza ticharongerana nyange wauya kumba panguva uchimbori reflection nda kuti uya kumba ndida kuti pfungwa dzako dzinofanira kumbotanga dzaita dzasunungukapanguva sununguka teta woita muvhuwa pane chimwe chinhu chandongofarira kutenda mwari zvangu pese inini hangu navatogara ndichita se handu yangu everyday but uya ndoita sei ndinouya mashoko waingondoudza chete inini zvekufa kwemwana wega handina chandoita sei asi chandoda kuudza muzukuru wangu ndechekuti iwewe munhu akaita zvinhu izvi zvichabuda zvega pachina inini manje ndaingodziti zvinongobuda zvega pachena sei idzo ndo dzakaita sei wakaita izvo ndo dzakaita izvo ndo pfungwa dzangu dzandaita sei but ndaizoti ndikafamba futi but dzingasvike pakuzobata mwana iyi kwangudi kubata chi kusaidzi kana zvinhu ndezvemushonga kana kuromba kana kudii kuzobata mwana wako ndaingozvidyawo ndega chi but pese pandaedza ingonditi usazvidya ini kufa kwemwana hapana chandodii ende munhu akaita zvinhu izvi zvichabuda zvega pachi zvingofamba unoziva makore anenge achidi tienda zvimwe zvacho unongochengetawo uchingotiwo sekuona sekuti ndikakuonai pane zvandongofunga zvamakataura handikukwanisa hangu kufunga zvese zvamune makadii zvamwandudza but pane 3-4 mashoko amuramba chidzokeredza kuti ukaita ukaona wadai saka ndo zvawaingogarita kuti zvinhu zvichabuda zvega pachi saka nekuzouya kwakazoita mukadzi vavo manje ndopandakatozoona kuti kusadzaitotaura chokwadi vanhu kuti munhu akaita zvinhu izvi achabuda ega chi pachena asi dzaiprofita here dzikuti chimwe saka dzaingondidyawo mwoyo ndega ndirichi chikana nhasi mukadzi achaoni kutsamara azouya futi chi ende zvauyawo zvatobuda pachena ine handifungoti pane pachena panodarika ipi wozi tikada kuzvitarisa sekuruka
hapana paaimbuya achitaura kuti ndii ndakauraya asi saini yaakatounza iyoiya ihombe munhu anogeza kubva kumba kwake imimi wouya kuzokudza kuti because chinoitika ndechoti kana ndimiwo unoziva zvikuru uyu kuti atore mukadzi wechitu anangomukira ungeno unotora mukadzi unogwadzisa mukadzi wake akanditaurira mukoma ndiyo nyaya yandiri kuita kumba uku ndikunetsana namainini ndati iwewe gara zvakanaka nomukadzi chii chiri kunetsa zvikanzi tisi kutombonzwisana because nyangwe ndikada kutanga kuda kuita zvichisimbawo zvikuda kuti ndimbomuite fanira kumuchidzirawo semunhukadzi ari kubva atomira ende ari kutomira semurume akandiudza ndikaenda kwaari zveshu ari kuuya semurume ende ndikuona kunge pane zviri paari ndo zvainditaurira saka iwe wadii kusiya zvomwe mukadzi ungoita kuti umaintain ugare naye akanditi mukoma ndaukuudzai inini wana wangu wese kuti ndiite inyaya yekuti ndaitozoita songe ndiri kubata chibharo mukadzi wangu mumba pandinomubata mukadzi wangu pasina kana nguva ndo panonzoti ane mwana pamwe pesa ndogona kugariswa 6 months kana 4 months ndisina kumbosangana mukadzi womba ndichigara naye mumba saka ndazvifunga kuti bheta nditsvage mumwe mukadzi wechipiri wekuti nechienda unchigareko kudhei kana uyu paanenge azvifunga ndoita sendienda kumba kwake ndikati iwe kunyeba iwewe tora mukadzi wako auya akabva tora mukadzi wake akauya naye sekuru uyu muri kuuya ndiri kuuya ndo mazana ndiri kuburwa oraiti ndiri kuuya ndikabva ndauya ndosvika ndobvunza iwe taura tinhu zvaitaura zvemukadzi wako ari papo akataura sekutaura kwaakaita mukadzi ndomubvunza mukadzi akati zveshuwa ndati saka chii chamunozviitira izvozvo apa funi mukumurambidza kuti futi awane mumwe mukadzi saka ijerika mupinzei munhu akakuroorai ndo patakawirana mukadzi nemurume kuti ngavachitsvage munhu ndo paakatora kamukadzi uchitu saka pfungwa yekuzoti ndarwadziwa kuti vewe nekuti just because vatora mumwe mukadzi yanga yekubhayiza yanga itori kubhayiza kana inchizviona because zvinhu zvanga matorirana ndakatozosvika pakuti wauri kuda wacho ora tichitora mumwe mukadzi asi wauri kuda wacho handichazi kumuda tora mumwe iwo ukata kuti ini hamundirorereka mukadzi ndofanira kutsvaga wandiri kuda ndo pakabva pazotanga nyaya dzese saka zvinhu zvai zvinonetsa hapana chaifanira kuitira shanji iye asingadeni anzoni matora munhu asingazvai chiti madi kutsvagawo munhu anoita sei anza matora munhu ane aids anzoniwa munhu asingazvari madi kutsvagawo munhu anoti zvare saka mhuri yacho inowanda sei panga pane nyaya dzanga dziripo hadzo unofunga dzaichingoitikawo makagara nekuitika but dzanisinei nadzo but panga pazorema ndipapo kuti mwana anoshayikwa imwe wamanzi zvakadai zveshuwa takazvigamuchira nekuti mukadzi waneichigara naye akandisuspekta kuti ndinenge ndarepa mwana wedu tamuona mwana wedu arepa asi mukadzi wangu inoramba akatasisira kwandiri kuti unofanira kunge ndiwe isusu nyangoukama kana wavakidzana unoneta kuti wai mukadzi wacho ari kuti ndiye bona saka pape zvakanetesa munhu wese nyange vanhu vangu vane matauti mukadzi anga akarerekera panyaya yake but tisingaziomukadzi anamboti ngatitsvagei anangoti ndiye mwana asina kutsvaga ako anenge achiziva kamadhiri yake manje zvinoita mwari manje taisaimuona asi dai nganga iye yanga iriko yavaitaura kuti wakaenda mamsiku awa tiwatani nganga vaitaura iye vachiti wakazoenda wakasvika isisiwe kwasusuma dai yanga inzi yanga iriko pamwe nyaya ida isinotoita kuti wairamba uchienda uchivhara vari kudza wakazodzoka nganga yakatovhara nganga itoriko vanovaziva kapamba paine bati nganga kuchisina hanzi nganga kusisina hanzi kufa ine vanoti hanzi kufa ina but amenoti yakendoko ameno but iyo kumba kweng'anga vanoti akuchisina wakaenda kozi ng'anga yacho vanoti yaigara kumaraini kwaikokuyo ameno hanzi tichiita kunge toenda ungatozviitira kumusha kusi kunoku kwanga vari kubasa kwavo kupurazi kunoku toenda kudenda takuenda kudenda kudenda ndokugana ukumabvazuva kudenda ndo cross the road watesa parodi paipe watesa kuzonyenzodaira kuti ndii ndakazviita vari kutaura saka maida kuti vatichi vakatoviga zvazvitofamba because ini pandakanzwa kuti vari kuuya ndini ndakazviita munotobvunzwa saka ndini here ndini pandakanzwa kuti vari kuuya tete vandifonera vanhu kumba vakatarisira kumbovaona kana ndikaudza ndakati kana mese musiri kuda kuvaona vari kuuya kumba kwangu maitai because inini shungu yangu ndakanzwa vani side
saidhiri kwamaitanyana ndinobvira ndamborinzwa kana ikuzarasaraisataurwa saka ndakatoti pauya wega hatina kuwashedza hatina kuwatsvaga ndakazviziva kuti rimoti yemwana uya ikokuya uku pane zvaakuita mazvona saka ndakabva ndanzozvikanzi ana bapurisa vakati inini ndikati munovadharekita unanga kupi kumba straight because inini kumba ndakabva ndaudza madhamu ndikati madhamu nyangwe chingave chiri chii kana muchityirawo chii muri vanhu vanoenda kuchechi namatai kana muchityirawo munhu nyangwe achiuya nezvimwe zvinhu zvaanoya nazvo namatai mwari anokuchengetai toda kunzwa saidhi rake kuti ambouya nechinangwa cheni kuti hatina kumupoma hatina kumutsvaga hatina kuita sei but takazonzwa nyaya yatoita sei yakutotaurwa nenzira yekuti hai munhu ari uku ari kungotambura kana nini kwakauya panapa ndakawaudzwa kuti maiguru zvamauya kuzokumbira ruregere ndinda kufonera here kana ndinda kutsvaga here tasaimuone mudhuri wandiri kuraramira ndiri imi mega imimi mukuya mega pamberi pangu chii chiri kuita chii chiri kuita pano ndikati aiwa maiguru zvinhu zvese zvazvisina nebasa rese kana mukati zvese inini apa pangu makanga musisipo kana kuti ndibatikane kuti ndifunge kuti imimi ndikufungire zvakaipa aiwa ndikufungire zvakaipa inini ndakatarisana namwari wangu bcause ndinotoziva kuti baba wangu inoenda kuchechi ende baba wangu patakakura ini ndaiziva zvaiita baba wangu asi zvakazondishamisa nguva diki diki baba wati aiwa zvese izvi ndakusiya izvi ndakuita sei ndakuenda kuchechi saka ndoma ndiri kuita sei ndomatsimba yandikutsiga iyani ndomatsimba yandikutsiga iyayo saka imimi sitaisaimuone mani zvakukunetsai mega muchanyarira kupi hazveshuwa bamunini hatakunyara ndati amusati maiguru muchanyarira kupi imimi handiti maindi uyu ndakabva pamba inini mwana wangu ndisina kumuiga kana nanhasi handisi kuziva kuti pakaitwa nyaradzo here kana nanhasi nhumbi dzake handisi kuziva kuti dzakagoviwa here hapana kana chandokumboziva apa nhasi makuti kucha makwe pane makore 2017 saka chitarisai muone manje muchanyarira ndakazopotsa ndarohwa mukufutika inzizoka dzandapara sekuru kutanga kunzeru kanzeru mwati honzeru futi honzere uyu munhu angatadzotamba nesekuru wake kana ndatadzotamba nemuzukuru wangu totambuka yakanetsa uyu akazongoitolangira kuti pakasara zvichiitika zvinhu tikachangatobvochi anga abva ikoko manje apa achapusa ndiani naiti achapusa ndiani imi ndasaimuono pandiri pana ndafara kuona wakasimba pfungwa dzekuti ndakauraya tete ndopa ndaiti asini ndakazviitire asini ndakazviitire shwashwa manje aiyewa ndongoti aiwa mwari itaipo itai imimi zvese zvindaisiya muoko zvakadzokera kune muri saka ndinochemeirete nhasi chokwadi chabuda paimimi nehama dzangu apa mandikuta ndiri mukati menzvimbo ino saka ndichatye kana ndikabuda mukati menzvimbo ino ndoziva kuti nayo ndikuenda kumba kwamukundikuenda kumba kwanhingi kana imimi ndikasvika tega takunyatsonzwa kusununguka awa pane zvinoda kuudzaisa vanhu vese hama dzenyu dzakabatikana chii chakambonyatsombata anonzisa haizi nyaya yekuti vese vaisada kuuya kwedu vese vaida asi vanoti pfungwa dzake idzi dzakazosvika nguvayo ndiri kumuona kuuraya mwana tete vasingaona vakati handidi kumuona ngagariko akauraya mwana ndaiti ndikaona waiti ukasvika pagariko ndabva unoona mukomana nzi mainavo ndati saka akabuda akaenda kupi ndati ari kuya kumba tete anzi saka mai ndikati saka ndomurasa here mwana ndomisa kupi mwana ndikamurasa ndodii munhu anopara mhosva munhu nyangwe mwana vako kana mukadzi wako kana ana vako anopara mhosva saka tingarasa ndakazodarika nako vakabatikana zvinorwadza ndechekuti munhu akazviita wacho hapana munhu aimbozvifungidzira
ndopazvinozosvika unotaura kuti kudii mukadzi uyu hata ndisingambofungidzire inini chiri kundinetsa chinhu wani mukadzi uyu kuti azosvike kusunga tsoka dzake kuti auye kuzotaura ega pamberi paavava pamberi penyu mimi kuti ndii ndakazviita hanzi mwana ari kubata kumba kwavo kana kuti mwana iyeye ari kumuka kumba kwavo wawiga zvenguva yakareba zvinizvo mwana angachitoenda uko because business inoita kuti zoti ari kutosenza uko business vaende vachabuda achirete pachena because chaichiitika ndechoti uko kwezvozvi vakapromiswa 3 million iwanu ndosaka mukuona waita pressure yekuuya iyeyo vakanzi endai munokumbira regere kuhama dzemunhu nemunhu wacho munomukumbira because izvozvo katonzi pane mitumbi mitatu mutarisiri izvo hazvina mumwe munhu ari kuendako kunouraya kana kuita sezvinhu zvinotoitika zviva zvabata ipapo ita kuti musanetseke ndini ndaita zvivi saka wakatopromiswa saka ndosaka mukuona vakumhanya paya paya because akataura kuti makandivhara nguva yekundivhara yaita sei yadarika nguva yachareba 9 years mwana akachingovharwa akada kuti adai kuvharwa ndoti ndichasunda pasina kuti vanhu ava vaida vada kufa vanhu vaisauya kana kushaizvoka vanhu vari kuvashandira zvokunzi vakavataurira muprofita wekuchechi kwavanzi akavataurira kuti tingaita zvese hapana chatombobatsirana nema endai kwamakaita zvinhu izvi because mune mhosva nhatu dzamakaita kusame family izvozvo vane vana asi vari musha isati sataenda kunovapereka tina kunovapereka ndakaudza kuti garai ndo ndakaudza ndati gara nevana chakushupa uya unditaurire saka ivo vakaitawo decision yavo ndikutonzwa kuti kumba kuna ndisi kwangu vakatotaura kuti ndakabuda mumusha pakangotongwa murume wangu animazvona saka haisi nyaya inonzi yakakura kwamuri pamwiri zvinhu zvinotoratidza zvega pachena kuti rudo rwenyu kana kuti imba yenyu yanga yakaparara kudaro saka kuidzingirira hapana chamune mudzingirira unodzingirira nemhepo kuti mufunge chakaipa pamusoro pazvo siri makuda kutotora zvimwe zvinhu zvakaipa futi zvodzoka futi kwamuri makutoita move on nelife yamina yezvinezvi neupenyu hwamatotanga kutodzidziswa matove mahuri ndova makutopinda nawo chete chete ndio chinhu chikuru chane ndoziva kuti munoshanda ndoziva kuti munokwanisa kumira mukatotanga futi kugadzira upenyu ingi ainoti izvo ndoziva kozi kana iye jaji ananditongo zvokunzi vanhu vari kutoshaya kuti chii chakaitika pauriwe kuti mweya rudzivo kakubata mweya rudzivo because unotoshanda munhu utori nechigayo chako munhu utori nechii chako but chii chakaitika pauriwe jaji hapana zvandakamboita ndikati saka ndikazopedzisira ari kubvunza kajaji ndikati saka mimi jaji mimi dare rino riri kuti riri kutya vanhu here zvikanzi bhosi iye akataura kuti anzi mutongo toda kupa kuti vanhu vaone kuti chi kuti vanopara mhosva dzakadai wakuitisa wadzidzi ndikati apedza kutaura jaji ndopa ndakazobvunza ndikati saka jaji mwambo wangu dare rino rinotya munhu here kana kuti rinotya mwari zvikanzi dare rinori harizive mwari rinori saka tiri kuenda kukure iwe mwari wakambomuona ndikati aiwa inini mwari anombomuona asi chandinoziva kuti vanhu tinopfugama tichinamata tichikumbira kuna mwari zvikanzi dare rinori harizive mwari zvishuka mutonga nditi zvinhu zvaizikanwa zvainzwikwa one side saka chinhu chikazikanwa one side kwachakawandira ikoko ndokwachinotonzi saka ndizvo mutongo yasaizvozvo pakaipa bhozi inini hangu panongondibata ndipapo pekuti ukazoona munhu kuti akufamba kuziva kutaura ega kuti iwe hongu uri munomuka asi hauna chaunodii chaunoziva wezvo zvawakataura wakati imi muhongu muri munomu asi hauna chaunodii hauna chaunoziva because chinoitika nje kuti utadze kuziva inhau yekuti kuti upinde muno ndini ndakaita kuti upinde mupi ndakaita kuti upinde muno saka iwe hauna kana mhosva ini ndini ndakatoita kuti upinde muno ende pamusoro pazvo pakupinda munomu ndakatoita kuti tofamba futi hana kumira kufamba ndakatofamba kuti usadzoke futi urambe futi uri mupi urambe munomu futi andona saka kuti nhasi unokudzoke manje kuti ndizokwanise kuenchitaura inhau yekuti kumba kusukuita sei kumba kusukugarika ndaiti pamwe ndagona semataurira mutoita yekuti ndaiti maybe ndagona asi
hazvisi kuita manje zvinenge zvisinei zvinoita mwari newadzimu mani zvese zvabuda pachena mani zvati bvuu zvasarira kudare rakanditonga kuti rikanzwawo mashoko yarichati kudinani asi dai zvainzi mukadzi uyu haani munhu akamutuma kana kuti haani munhu akamurowa kuti ataure mashoko aya zvaigona kudii zvaigona kunetsa kuita kuti munhu anokwira ega bhazi kubva kwamutoko tobhadhara bhazi kuzotaura bozi munhu mukamubvunza akasematira magariro amakaita ndo magariro angu ito saka inini chambokusimudzai kuti muzosvike pakuzoya muzotaura mashoko kuti inini kuti munhu awe ari maari hanzi handina rugare wakabvunzwa mubvunzo yese vanga vari mumba navanga varinini che ndakavabvunza pandakaona kumbozi nayo ndakasangana kunoka kwatakasangana kumba ndakandisika ineyo takasangana kunoka ndakatovabvunzawo ine kuti inini saka imimi maziso chete tsoke maziso amuchaoneka koma ndingogara kuti hamusi kuona maziso enyu ndizvozvo kuti ndimatangira bofu panza aiwa haisi nawe yebofu right inawe yekutoti kumba kusikuti kumba akusukugari wezi maziso ika uchaoneka gara kakadaro andi but no haisi nawe yekuti maziso haisi nawe maziso but yato nawe yekutoti pachawo chepo kuti wawane rugare semagari atakatoitwa naye zvakatooma handiti mawa ndo nawe kana kuno kwakauya vachisiya zvimwe asi nini pane pano zviri kunzi sisi vacho pavakanzwa munyina achitaura nzi vakashokeka because anga asina kubviraudza sisi wake kuti zvakafamba so saka paakasvikawo kwachinzinaona achitaura izvese makasununguka musatye chichi ndo pakatanga kutaura sisi wakatoshamisa kuti iwe saka nguva yese naichikubatsira chigara neongoongo wakatodai so usingandudze wai ndo mamiriro azveni saka zvekudawo iye kana achinge ari munhu kuti mangwana achaona nawo nedu mumusiwo pamwe achagona kuzokudzewo pamwe zvakapfuura zvaakambegozi nawo itoripo futi sometimes handitika inhawo yekuti iwo semataura ndamboita pekuti havana zvinhu zvavakataura chocho pamukadzi haana zvinhu zvakatsanangura zvekuti ava zvavanokwanisa kubata havana chinhu zvavakabata hapana zvekuti vanokwanisa kutodzoka futi zvakare voita sei kutsanangura nhau yavo kuti avo vakwanise kunzwisisa nhau yavo andimazvibatisisa bozi akanguva yekungoti ndainokumbira uregerere vanotsanangura sei bozi uyu direct kuti waiti direct pamwe wakatya handizivi zvangu butawanga vasipo handiziviamanje pamwe anga akuhandizi kutonzi kuno kundisisi wanga wakataura ega ndizvozvo but panenge meno handizozivi zvangu but at the same time I try kuti vanofana kuuya handitika vauya woonana kana uchipiwa mukana waonana wotsanangura kozi haino kuti uyo haana chinhu chakabata padandiri kunyika hapana chinhu chakambobata chakanoti akabata nhasi no chakatsanangwa nemukadzi paipa hapana but tichita kuti tinge takutongomudzawo isina kuti mukadzi toti akatsanangura chipi chaakabata tinganyeberana haana chinhu chakabata akakuitisa haya meno maitisire akaita kuti akatanenzira iyi ndianouya futi akawaitisa zikuitisa uya futi hapa achisina because I try handiti ukuona kuti anatanya wakura vanenge varipo vanenge kuona kuti iye handitika sezvatataura zvekuti munhu akasimuka bhazi akakwira bhazi akauya handiti saka in the same time hapana kuitisa because iye ndiari kuziva maitikiro yake but I try kuti iwo tsanangura nhau yake zvinokwanisa kuti munhu wakaitsenyaya kuti wanozonyatsojekesa here semajekesera wakaita pekutanga ndinoimba kuti zvinogona kubuda sekudaro because I know kuti maybe tombotora inshort kuti maybe paipe pangu pasina time ngatimbodaro kuti paipe pangu pasina time havana kubvunza and at the same time I remember kuti kana ndikakanganise kubva zvamapinda vanasi vakakoneka vani kubva zvamakaya kuno vasi vakakoneka vani mapinda mukati since kawanika kahwani chete chete aiwa kwete kwamureva kwamureva kwauya kahwana nditika kuharare central kwauya aya so musosanda saka jaira kuti munhu anonge usina kubvira wagara waona ende wakuya nenyaya uri kuzviona saka avava vanhu vachinhu chavakataura chaino chavangokwanisa kutaura kupfugama kuti haini ndange unokumbira soro ndiregere koza ndichaona ndonyaya inini saka
hapana kuti wani wakabvisa pamunotora mushonga wakabvisa pamuviri wakaitaura pamuviri wachiti ndakabvisa pamuviri ndikatora mushonga imi mukazoenda kuti muzoenda saka zvinhu 3 zvawakaita same time nyaya dzawaitaura vachidambura vachijamba so handiti mo kozi ndakatosara ndakatoshoka wakuti wakabvisa pamiri baba kusvika pakufa baba kusvika pakufa mavhura hako unoziva ukaona baba nenyaya ndinoziva aiwa zvisinei tete zvinowanikwa maida imi michongoziva kuti maida kuti zvitirwe mwana wani ndakafarira mashoko enyaya muzukuru tadza kuuya kurwadza nyaya ichabuda ega pachena rumashoka ndongofamba nawo ndoita zvinhu zvinoshoredza mudzinzari kwangu ndakakura zvakamboitika medu mudzinzari kwedu ndiani akamboona kana watakambonzwa mbiri uchinzi azoponda munhu azoita sei kwazo hapana handimukuzona saka ini ndobva ndati ndotangira ipapo pamwana wangu okubere ndozvandakaudza ndikati mwana wangu imi mudaringo ko iyeyo ndakatadza nekumuuraya ko iwo wacho waibvunza kuti imimi mwana wenyu chaiye wamakaitira izvi zvikanzi yei wamakabereka imimi mwana womukadzi mudiki here kanzi mwana wenyanzi wangu aipapaenderi nyaya ishaisano kuti pane mhepo dzimozororerei munhukadzi pane mhepo dzinenge dzitoripo vada kutozvitarisisa plus pane mashonga nyaya handinawo aiwa vakazviita zvichabuda zvega zvichabuda zvega pachena nasi zvakubuda pachena zveshuwa kuzona tanya namba dzawakandipa dzidzi ndedzako ere foni yacho inomboita inoita pane pandakambofonirwa saka nyaya iripo panapa ndeyekudai soko sezvatataura pai kuti ava havana chinhu chavakataura pai chinobatika tinokwanisa kunzwisa tese handitika saka haitirai kuti ngavavuye semhuri yekwavo handitika wouyawo semhuri yekwavo semawiri ataitawo isusu tichitouyawo semhuri yekwedu dzamhuri tu dzakusangana kwavo nemhuri yedu toungana zvakare kana kuti titendera kuti tiungane semaunganiro ataitayo aiwa tinozvikudza iwo taurawo nhau yake mwoyo make muchizokomenda pane zvinenge zvataurwa tese tiripo toona mukuregerana kwacho kana mukuregerana toona mukuregerana kubva pakuti tienda kumberi exactly I think ndo chinhu chingakwanisa kutibatsira icho vanhu vese vachiona vanhu vese vachinzwa kuti vanhu vai vaita so ende varegerana because pane pamwe pekuti tinogona kutaura takitenge takutaurira mashoko munhu chisirizvo handitika saka tinoda kuti exactly saka I think ndo chete kufunga kuti tikakwanisawo kugamuchirwa kuti chichemo icho chivepo chokuti tokwanisa kuti vanoshedzwa vouya woitawo sezvatakaita izvi nokuti takanga takabvira iri mhuri kuti iwo ari mhuri kwaonekwe tanga takabatana kuita hwana sanga tichisangane mimuripo neari kutaura izvo zvaaripo kutsanangudza hama dzake dziripo isu tiripo isu takatomuregerera kudhara hatiziwo kuhama dzake imimi kuti makamuregerera saka tochiona kuti way forward yekuzobva ipapo inenge yachimimi mamuregerera ivo varipo tese tonzwanana kahwana toona zvinoita sei so konguruda kwatingaite kuti titi nhasi nokutenderwa kwataitwa tingatauro nemisa izvozvo muwane pfungwa yekuziva kuti ndozvekufungawo mwangu ari kunzwa saka dai tikakwanisa kuwaniswawo mukana iwowo zvakare mukana iwo tinotoshiro dai mukana totokumbirisawo kuti mukana iwo ngatiupihwo tidzorerwo mukana iwo zvakare tikwanise kuenda kumberi saka chikumbiro chatakutoitawo kuti dai tabatsirikanawo tikwanise kusanganisawo mhuri yekumukadzi nemhuri yekumbawo kwedu
tikwanisa kutaura pane zvimwe zvimwe pamwe patapo wakauya paya vanonge wakwanisa kuzvidi pamwe pane zvimwe pamwewo pane kusaidi kwedu kana iwo vanogona vane mubvunzo pamashoko ataurika vanobvunza mukadzi wopindurawo pamwe mukadzi wofuti pane zvaasina kutotaurawo futi zvaanoda kutotaurirawo futi akatosiyirira saka tinotokumbirisawo kuti dai takwanisa kuwanirwa mukana wakadai so tinokwanisa kukumbira zvakare mukana iwo kuti tiupiwe zvakare mukana iwo tosangana yamunhu tinotenda nemashoko yenyu yese kuti zvinhu ngazvifambe zvakadaro kuti tirege kufungidzirana tirege kumukirana tomukirana pachedu tega tega tomukirana pachedu iye akazodai akazozvinhu zvisirizo nekuda kwevatorwa here nekuda kwemutorwa unzanzi charisi akazodai charisi akazosirizo zviri kufamba saka ngatiti ayo mukaita saizvozvo zvinhu zviri kufamba saka tinenge tasirawo kuno vachatibatsirawo kuti dai vakwanisa kutibatsirawo panhau iyo kuti vatisanganisawo nemhuri iwe nemhuri kwamakaroora madzimai enyu mainini wedu tokurukura tesa hatingafara musi wacho toona kuti tinobuda nechii ndo chasara ipapo tese tingatofara tese tingatofara nyange mukuregerana kwekuye ndo mukuregerana chaiko chaiko mani because mune manzwawo saidhi ava manzwawo saidhi tobva tamubarenza tobudisa nyaya hwani wodzikataura mumwe munhu asipo zvichokwa toita kunge tikugadzira takuita kunge zvatiri kutaura isusu haasiri akazvitaura zvaakudo aripo achiti tsanangura zvichokwa tokataura munhu asipo unonzi watimamuona azviona kupishu zvinoda achitaura ega zvakanaka zvakanaka saka ndinofunga takurukura handiti tapedza here kukurukura takutozongoda iwo chete takuda munhu kuti tisanganewo nemhuri yekumba kwawo ndo chichemo chatanacho kuti tinogona kuti zvatiri kutaura panapa izvi takuita kunge tiri kugadzirira munhu asipo zvezvaakudawo kudai matitenderawo iwo hama dzawo nemunhu wachona akazvitaura ange aripo neavo vange varipo vari uko saidi kwavo vachibvunzwawo vachitaura nyaya yavo then vachidi isuwo tichizvinzwirawo tiri bcause tikataura tiri tega regai nditoriwo mukana unoku wokutenda kuuya kwamaita semhuri tinobatsira Charles kuti even kana akasara panapa anozara ane pfungwa tsva zvichabetsera kuti kana jiri rake chero achiri pusha anoripuya zvati inani nacho ndakaita sei chandakapara saka isu ndinoda kuti ndibvunze kuti imi maifungidzira kuti kana tikati toda kuti tione hama dzemudzimai dzekuye kunoko manga muchifunga kuti mungazoda kuti zviitike sarini kana sati kana kuti rekaiti isu isusu zvatakuita kaka takuchitora nguva ino takutora nguva ino handiti isu sezpcs yokuti titange kutaura namai kurwa mudzimai wavo handiti nyakupara mhosva atipe mukana wokunoonana nehama dzekwavo kuti tikaona kuti hama dzekwavo dzataura kuti idzo dzakasununguka kuti dziuye kuzotaura pano pamberi pedare handitika isu taakunoronga navo kuti tikukukai muye muchizokumbira uregerero renyu pajekerere handiti mukomana achizvivira oga mafambiro akaita nyaya handiti ivo vekumhuri kwekwenyu ndima kuta zvamuoda kuti aiwa isi hatidi kana mombe hatidi kana chinhu chokuripo handiti takuda kutikudza kuti tamuregerana mwoyo wedu wese zvakwamuri matarende kwenyu handiti zvamunenge muda kuripwa nazvo kozati mukadzi rabofu zvotoita sei kuti pamwe achaona kuti achaona hatiziva handiti vanogona kuti kana muita henyu tikuripei titaure zvamunoda imi kamune zvamunoda mudi tonotaurawo kapasina zvamunoda mungotivo mungoti aiwa isusu mwari ndi anoti anozo zvakaita handiti asi munhu wese agutikana nemhinduro dzavachapa ivo nedzemuchavapawo vonodzokera vonotamba mazoti aiwa takaregerekwa handiti muupenyu kwedu saka isusu kubva yezvino nhasi taakuchifamba kuenda kunzvimbo yaunogara vanhu vavo ivavo mudzimai zvikuru otipa mukana kuti vanhu vokumba kwavo vakasununguka here kuti tivadii tivaone then toronga rwendo rwokuenda ikoko tonotaura navo tabva ikoko topa tichaichipai dheti kuti tavaudza vati vakasununguka kuti tisangane nemi musi wakati saka ngatichinde tosangana kumaximum tonopesa nyaya yedu tiri kumaximum handiti
saka Mwari atitire zvakanaka. Ndikumbira kuti mufundisi zvingaite rifundisa kuti munamato mufundisi ndomufundisi wedu kwakubva tiri paHarare Central vachitisimbisa kuti aiwa musacha Mwari wariko Mwari wariko zveshuwa taifamba nawo saka aiwa anditika zvese correct. mufundisi Mazonde kana mune mashoko maviri matamiswa papa munamato munogona kutaura. Tinotenda Mwari, toda kutenda kunyange mukana wakanaka kudai wokutendedzwa nevakuru kuti vanhu vakwanise kuita hurukuro dzavo, uyezve nekungokutendai vanhu vakawanda vanotya kuuya vakashedzwa kunzi muri kudiwa kuprison, vanhu vakawanda vanotya, asi toda kukutendai nerudo rwamaratidza nekusiya zvose zvamamuchiita mukauya. Isusu kunoona naCharles tatohama nehama sekutaura kwaita kuti takabvira kare tichinamata, saka toda kukutendai. Saka ndoda kunamata kuti Mwari vangopindira, Mwari vazadzikise zvishwiro zvemwoyo yenyu, uyezve isusu sevafundisi chikuru pazvose tinotarisira kuzobatana, chikuru pazvose tinotarisira kuzowirirana, tinotarisira kuzoonawo Charles achigamuchirwa paachadzoka abuda panze, ndo mufaro wedu. Saka toda kunamata, titende Mwari nenguva yatanga tiinayo, titende Mwari nekukurukura kwose, regai tinamate. Baba vedu vakatendeka muzita raJesu, tinokutendai nokuti muri Mwari. Iyemi Jehovha munotaura mushoko renyu kuna mapisarema 133 verse 1. Zvinofadza sei kana vanhu vachigara pamwe nemufaro nerugare. Tinokutendai nekuisa mufaro nerugare pakati pemhuri iyi. Tinokutendai nekuda kwaCharles, tinokutendai Baba nerudo rwenyu nekuda kwemhuri yekwakavumbura. Muri Mwari vakanaka, muri Mwari vanobatanidza, muri Mwari vanoisa nzira pasina nzira, muri Mwari vanopa mhinduro. Shoko renyu rinoti uyai kwandiri imi makaneta makaremerwa ndichakuzorodzai. Tauya kwamuri chizviratidzai samasimba ose. Mazvita mutsvene akarurama nenguva yose yatanga tiinayo. Tinokutendai nekusara zvakanaka naCharles nokumuchengeta, kunyange nehama padzichasumuka. Tinokutendai nekufamba nadzo munyasha, muzita raShe wedu Jesu Kristu, amen. Tinda ndimunamato. Saka Charles bosaka zvakanaka shamwari. Aiwa. Unotoramba tichionana. Aiwa. Tichiprivate zvakadi zvakamira sei, but hatifungi kuti tichanonoka kuchipaya nendima iyoyi. Tinoda kuti tipendere nokurumidza zvichiri kupisa kudai izvo. Aiwa, tinotenda nerudo rwenyu nekundiratidzawo kuti munondida semuzukuru wenyu. Zvokudaro. Because inini ndiri mukati menzvimbo ino zvinotondishamisa kuti chii chiri kumboitika. Because ndotomufonera kunzi Charles uri kudiwa pakati. Totomutorwa nehano kuti kochi. Indivo here hangu Charles. Aiwa zvinokudzwa. Aiwa tinotenda. Ndaida kubvunza kuti wemhuri wavo vakazoda kuenda kwanditika toti waramba kuda kuti musvikeko handizivi. Tisha hatiri kuenda mberi kusati kusvika. Hati ndei tinoita papedhi kuti tapa phase 2 handiti. Phase 2 yedu tichataura kuti varamba. Ndini kana vachinge varamba tongokudza kuti vari kuti zvakazvaka. Asi tofunga kuti mukutaura kwedu neprofession dzatinofamba nadzo tinobvunza baba tinotaura takagara pasi tosvika patinowirana chete. Tinotenda. Nditika. Thank you very much. Nawiri panapa kune family week. Kune family week mukuru. Cheka ndichingotori nezvefamily week handiti. Family week iri kutanga musi wa6 Monday tichibva Easter Monday kupatanga family week kusvika Sunday inoteerera saka munokokwa nowanda kwenyu futi family week kana makasununguka papo munogona kudzoka makadai so semhuri muchizomuona futi zvenyu family week kana tikanga takwanisa kunge tabatawo chirongwa ichi panguva iyo but hatingadisturba program yeFamily week. Family week ngaifamba seFamily week titaudza kuti maybe after tikazvita before family week and tikakwanisa kuti family week okay tikatadza kuti before family week titautozera chi after family week. Asi pafamily week chiuyai mozomuona kubva musi weMonday kubva musi weSunday makasununguka munobvumirwa kunge muri 10 at any given time. 10 mopinda mobuda mo 10 mopinda mobuda mo 10 mobuda kapinda kumunda makaka muri 50 unga tichapinda ka 5 ma 10 uyai nezvikafu zvose zvamunenge makagadzira. Asi chikafu chinji tutaza kuti zvasata nyato kuti chikafu chati chinye chikafu but chiri kutengeswa muno mukati but tinozama kunegotiate kuti vanhu ngavabve nechikafu mpaka na zvichiita kana chabvumwa
mune makwanisa kutaura futi chi mune magadzira kumba asi zvine zvimomira chiti chikafutoona kuno ujeri exactly aiwa tinotenda chaizvo tinotenda nyange nemiwo rambe zvakanaka mwebuya nechipage chekubika chibva wavarayira zvose zvinodiwa mabanana maepo ndagarisa ndiri mukati aiwa munongotsvaga cha asi zvezvadzorera zvawamboyana zvese zvitori azvumbo aiwa zviripo ndivo zvavo uripo zvoita mwari chine chakasvika wasara mwari wakandisungura bva munomo unorova ma3 unosunungura saka umira ndakatora